chekutanga ndisaka takapa zita regrupu kuti tanhadza unosvikira but tiri mutanhadza unosvikiramo mundofunga inini ndini overall leader wemagroups acho ndinoenda ndichimonita several times ava ndivocheya ndichivaudza mari dzamuri kutora munodzozikwanisa here nepercentage yamakaisa segroup. Iye pane musi wakazosvika pakutaura kuti ko musi watinosheya makazoona mari yapo hamunyari. Taenda kumba kwacho tichida kumuonesa akamboti ndikuda kudzosera mari yandakatora chete isina interest. Inini ndakamirira tanhadza unosvikira tine mukando watinoita saka wendi akakwereta mari isusu patinokweretesa mari tinotarisira kuti ine percentage yekuti mari yedu izowana chainotenga. Mari iyi akatora iri muzvikamu zvikamwana kutora panzvimbo 1 mari yedu taweka ine mainterest yedu yakaita 739. Isina mainterest yanga ichiita mari isina mainterest yanga iri 470. 470. Okay. Saka chazonetsa chii wendi tichifanirwa kusangana naye musi wa 21 December pataisheya mari dzacho nezvataitenga. Wendi haana kuwanikwa ipapo. Takazomuendera kumba kwake akapa chikonzero chekuti anga ari kubasa. Tikati ungadai wakauya kuzvipo wakasipa pachikonzero. Tazoti wendi saka chitiudza kuti uri kuita seine mari dzedu. Wendi akati handikwanisi kubhadhara mari yenyu ine interest, ndinokwanisa kubhadhara mari yandakatora sezvairi asi ndichibhadhara $20 pamwedzi pega pega. Ndo chikonzero chakaita kuti tiuye. Muri mugurupu rimwe chete naweni? Mitemo yegurupu renyu racho anoiziva here weni? Anoiziva. Akambotora here imwe mari isiri iyi akadzosa achidzosa nemainterest nepercentage iyoyo yamunozivana nayo? Okay. Chakumbira weni tipo ruzivo rwako maererano nemhosva yakupomerwa? Mhosva yandipomerwa ndikuibvuma asi musi wandakadedzwa kubasa ndaifunga kuti sevanhu vandinotamba navo tichiwirirana vachangondowekerawo mari semawekera wakangotiwo vavo nokuti mukuweka kwedu kwatinoita tinoti mainterest atendichikanda mugrupu nemari dzatendichikanda musi wekuzosheyana tinosheyana zvakafanana. Saka ivo havanozondisheyanirawo zvakafananawo nevamwe vakabva vazosheya vachiti nokuti wangawasipo. Ndakavapa chikonzero chekuti ini ndiri mumwe kuti wakawekerwa zvisiri kuri kuti percentage wakashandisirwa handiyo chaiyo inofanira kuva chii? Ini ndinofanira kungondiwekerawo semawekero akaita vanhu kuti mawekero akaitwa vanhu percentage yacho kana yawekwa iri yako iyoyo yaifanira kuita mari ndaifanira kuzovapa 270 kuita keshi mungano. 270 ndo interest here kana kuti ndo principal yacho? Ndo principal yacho ndaifanira kuzovadzorera. Saka iwo wakanzodzose mari? Ndakanzodzorere iyoyo 740. Saka wakashandisirwa percentage ipi iyoyo? Ndakashandisirwa percent yekungounganidzirwa zvikwereti zvangu zvese pamwe chete ndobva ndanzizvibhadhari ndisingapiwo interest semapirwo andingachita vamwe interest. Zvino pachezvavo vanenge vagovana interest ndisina chandowana. Iwe pane kututumwa kwako ndekwekuti waifanira kuzogoverwa wadzosa mainterest. Waifanira kuzokamurirwawo futi pamainterest wayo chipiwa. Saka hausi kuramba percentage yakashandiswa kachauri kuramba ndechekuti hauna kuzopaurirwawo zvawaifanira kupaurirwa pamwe chete nevanhu. Saka kureva kuti mari yako ndiyo 700 and something. Kwete haisiri. Saka ichi i470. Saka pa 470 apa ivo vaifanira kundibvisirawo dzangu mari dzandakakanda nokuti mumukando mune mitemo yokuti munhu wakaregedza kukanda mainterest kaviri zvinoreva kuti zvinhu zviri kukuremera. Saka vanenge vakufanira kuti mari inenge iripo yakakwereta iyoyo wobva watanga kuti chiikamura uchibva muchikwereti ichocho. Isati asvika zvekupercentage iwo pamari dzawakakwereta wakambodzoserawo yekana dhora iyoyo paiyo yese iri kutaurwa nezvayo kwete yawakambokwereta kare iyo iyi wakambodzoserera. Tomboti iwo watifanira kudzosera 400 wakadzosera chii pa 400 pachiratidzawo kuti uri
nhengo yegrupu iyi yakatendeka pamari yacho ye$470 inini ndine yangu mari yanandakakanda mumukando $175 sati yacho yauri kutenda yacho iwo kuti unofanira kudzosera 400 iyo wakabodzosera here handina chandakundadzorera uri kuregererei kudzosera iwo uchizva kuti nguva yacho yekudzosera yakakwana pavakauya kumba vachitaura neni taida kuzama kutaurana kuti inini ndatanga kundoukasawo mwedzi saka ndisandatambira ndakangotambira mari asiwo pawaigokweretapo wakanga uchitambira uchiti ndikazowana basa ndozounza here kana kuti une dzimwe nzira dzamamagara mucherese nekuti kumashure kwanga usiri kushanda asi waidzosera saka apa sei wauda kupinza nyaya yekutambira ivo pachezvavo vanoti kana munhu akakundikana kupanda mari kumukando kana mari yakuzowekwa nemapesendi nemainterest acho pindura mubvunzwa ndabvunza kuti iwe kumashure uku waidzosera mari usiri kushanda kwavo kuti wakushanda kwose iwewe wavo tida kupinza nyaya yekuti ndandisati ndatambira iwe wanga uchimbodzosera mumashure saka nanhasi hausati watambira ndaita zvekutengesa mira iye rinoda hausati watambira here handisati ukatanga rini basa ndakatanga basa musi wa21 December okay saka kumirira peiyo yokuti uzodzosera asi mari kai wakatoshandisa wakatospina ine zvayaishanda ichitobereka saka uri kudiri kudzosa zvibereko zvacho tombotiwo zvazvakuomera zvakanyanya wairamba uine principle asi uchidzosera chi mainterest wakadii kuita izvo zvinhu zvanga zvandiomera ndanga ndisina mari yekuti ndirape basa bhizinesi rangu randaita ranga radonha zvakanyanyisa wakambogara navo pasi here uchionesana navo moita payment plan ivo kumukando vanotozviziva kuti munhu ivo handipe kutanga ivo ndo vakanokwereta ezvinowa kuti ivo ngavangoziva hauna kuti kanenge karafirika kukwenda takumbira vadari kana paine zvamuda kuziva kwasekovana wena unokurudzira kuti mari yevanhu unodzosera ii kupera kwamachi ndikwanisa kufunge ndaiti mari ndinenge ndodzorera 370 ndochikwete chose ndo yakukwanisa kuti unodzosera nekuti kumukando ikoko ndine yanguwo mari yandakakanda yava ndisina kutitambudzira muchikwete changu ndizvo here mukati hazvisiri isusu tichiweka mari dzake dzese takatoti masevenzi aaikanda iyo nekuti yekumapoto $3 takaweka $3 ake isa akakanda ndobva tabvisa pachikwereti chake ndokubva taisa yasara yacho pasaiti ndobva taenda futi kune nakanaka dzatinobhadhara tichitenga tunhu twedu zvakaita ana mainesijemu tomatososi zvevana tikaweka mari dzake tikabvisa mari yaakakanda haana kupedza kukanda futi mari yacho kusvika paakaigumira akagumira munzira ndobva tabvisa mari yake yaakakanda pachikwereti chake yakasara ndobva tabatanidza pano yakasara kumapoto takamutambudza $90 yekumusi wa12 wataisheya mari yedu yemabhuku musi wa14 December tikamutambudza mari yedu $90 tichiti kiriya chikwereti chako kana wakiriya chikwereti chako washeyerwa mari yako wotidzosera $90 yedu mari iyoyo hainodzoka iri keshi takaibatanidza futi pachikwereti chake ndozvakaita kuti mari yake isvike pa$700. munhu uyu matamba naye mukando for how long matamba naye kwakonwa yari basa rinoranga ragore rechipiri anenge achimbonetsa here kumashure kwese mukando wedu zvatinoita tinosheya after 5 months last time akatinetsa tikatozoitawo kutomanikidzira kuti famba zvako nemari yenyu nditsvaga chiti mari yedu uye nayo tikatononoka kuita zvakaiita takamirira iye kuti auye nemari ndobva adzoka zvake achikumbira kuti ndikumbira kudzokera mumukanda obva tamutisira kuti mumukanda asi nyange muchiziva zvekuti ndokuti tinenge iye ari kuedzawo kuraramisawo mhuri yake through maitiro atinenge tichitaiwayo saka takamudzosa zvakanaka inokamirira kana dzavo zita ndiani Jennifer Chifukwa iri gurupu renyu riri mubhukman matagarira mese muri mavillagers ematagarira Musoro vanhu vemukanda
vari mukati gurupu redu riri under ADRA organization inonzi ADRA Zimbabwe. ADRA yeAdventist. Saka imomo macho takangoita vanhu vemavillages akawanda akabatana tichitaura. Okay, saka kubva mavillages akasiyana siyana. Muri vangani? Total number yevanhu vari kuparticipate mudivini 24. Baane makore mangani muchioperate? Ndingati kutanga ADRA takatanga 2019. 2019 up to date muchioperate. Muri 24. Tinombochinja namba vamwe vanobuda vamwe vachipinda. Saka zviri kureva here kuti uyu anonzi Wendu ndiye abva aita chikwereti chakasimba chekuti gurupu rabva rasundza musoro kuti ai ndatiende kuna Wendi timukwidzire dani. Hapana here vamwe mamembers ane chikwereti chinogona kusvika kana kupfuura? Pari zvino ndiye ari pamusoro. Ndiye ari pamusoro asi vamwe varipo? Varipo. Right, Wendi, mari yawakapiwa iwewe sechikwereti nemukando imari 470. 470. Ende uri kutaura iwewe pano kuti ndo mari yaunofana kuwadzorera. Saka uri kuda kuti iwewe pawakatora mari wakati inini muchandiexemta kumainterest kana kuti because pfungwa dzawataura pano wataura kuti ndoda kudzora mari yako yatofana kudzorera 470. Watoti uda kudzorera yatova 370 yatodzika kubva pa470 yawakapiwa. Alright. Saka wati uda kudzorera 470 makati mawirirana here mukando kuti hapana interest yauchapuwa? Ivo ndo vakangosarudza kuti hatina interest yachamu. Saka ivo vakakuti une mari yavo vanofana kudzora kukanda 470. Iwe Jennifer wataura nemari inoita 739 700 something handiti iri kubva kupi? Mari iyi tinoisa mainterest, saka mari yake isitakaautaurira here kuti anozviziva nekuti mamwe mari dzaitokwereta aidzosa nemainterest wodzosa mari yedu yatinenge tamutambidza wokwereta iwe like pano 400 apa panotori nimwe yakatora iri $200 muna September yaasina kana kumbobhadharira kana interest kana zuva 1 kusvikira musi watakashera. Anozviziva. Right, iwe Jennifer unozviziva, iwe Wendi unozviziva kuti tinobhadhara interest kana tichinge tatora mari zvinozikanwa. Saka sei uri kuda kuramba interest yamakawirirana inotozikanwa semutemo wemukando? Interest inenge ichinzi inofanira kushare nemunhu wese. Kana tiri 24 mugrupu interest yedu yakaita $50 kana zviro tifanoshara $2 tifanoshara $2 tese kwete kuti vamwe. Saka interest imari according to you mashare muri 24 nokuti you are convinced kuti unofana kubhadhara mari inoita 470 back kumukanda but kutaura nezveinterest. Saka iwewe uenda wakaita iwewe interest yaunofana kubhadhara imari considering number yevanhu vari mugrupu racho vari 24. Ndati iwewe wendipindura zvaunzwanana interest yaunofana kubhadhara imari kwete zvekuti vakauya iwewe uri kuti interest yaunofana kubhadhara imari pa470 panenge pachiswa 10% ye470 yobvaita mari yobaita $47 yaunofana kubhadhara. Sei uri kutaura kudaro kuti unofana kubhadhara $470 iwe wakuzotaura $41 inofana kubhadhara $47 $47 ndo 10% ye470. 10% pay what? 10% per period yaunenge watora mari. Even ikaita 1 year? No, yakaita 1 month. Iwe wati mamadzi mangani usati wabhadhara? 2 months. Saka ya times 2 ndizvo ndizvo here Yeah, 470 plus 47 plus another 47. iri kuita chiwanda iri kubva kupese iwe wauya kuda rifuna uri convinced kuti uri kutobhadhara 470 imwe yakubva kuti unoratidza kuti hausi kuteera mutemo wamakawirirana nevamwe wavo unoratidza kusavimbika kune vamwe wavo
zvatinoita isusu tinosangana Saturday paunotorera mari paevery meeting yatinoita inenge ichiiswa 10% interest. Every Saturday 4 times. 4 times, but a 10% a week. A week, per week. Every week, you have 10%. Kana usina kuibhadhara aizviziva akatombobhadhara dzimwe. Iyi mari yakatorwa muSeptember. Taakuti October ndo patinopedzisira kuisa mainterest. Then November inenge yatime yekudzosera zvikwereti. NaDecember tobva tatenga zvinhu zvedu kana toshiyana mari yedu. Kumashure kwese aidzibhadhara. Ndini ndakwereta mari yenyu. Ndaikwereta nhasi uno musi wa2 February uno musi wezvono. Vanochaja interest ye 10%. Munotarisira kuti ndinenge ndaizosa ine 10% interest. Zvatinoita ndezvekuti makwereta 100 yedu nhasi. Next Saturday tinotarisira kuti muchava ne $10 interest. Iyi 100 imboshandisawo. Saturday inouya $10. Kusvika paita maSaturday mangani? Matatu. Then 4th Saturday yacho takuda kuona 110 yakakwana kuitira kuti tione kuti mari yedu yakadi iripo. Then apa tataisa tasvika panguva yekuti mainterest achaisirwa. Saka handimo henyu boka renyu asi interest yenyu anorema. Ndashandisa kuti mainterest yenyu anorema ndatora situation yake ndazviisa pairi kuti mari yandikupeleta iyi ikubereka pasvondo. Vamwe vatinonzwa vanotaura kuti i 10% per month, 15% per month, 20% per month, but yenyu it's 10% per week. Ndopanobva poya kurema kwacho. Ndochikonzero tati kudzoke mege titaurirane tionesane tione patinowirirana kuti tiedze kunyengetedza musikana wangu kuti aita an acknowledgement ye something chaari kuzvipira kuti ndo chaachadzosa kuboka renyu nemukana. Zvekuti interest yenyu yakawanda tinozogara pasi semuka muzoonesana mega kuti zvii zvamungaite muri ana mai vemhuri zvamuri kuchitira mudzimba umu zvinoita zvokutibatsira nyange yenyu muchitwara mutemo kusina mutemo unokutsigirai asi zvamuri kuita zvokuroranisa mhuri zvikuendesa vana kuchikoro handiti. Asi muchiita izvozvo muri madzimai mese munofanira kuzvikutarisa kuti maitiro atiri kuita haazokonzera bongozozo here nekuti tinopedzisira takuchekana ukama hwatanga tinawo nekuti tinenge tine mitemo yakatiomerei vamwe. Saka chikuru chandapedzisira ndechekuti ngatitaurirane tione kuti ndepapi patingawirirane pamungamurerutsire umwe wenyu. Mukamurerutsira imimika anoitawo kakutura mafemo kuti maita henyu mandirerutsira otozoita commitment naye kuti chikomitawo kuti mari inoibhadhara sei hongu mari yakawa $20 haiite. Tinenge takuchitaurira naye toona kuti towirirana papi panoita kuti mari yenyu iuye. Asi mimi semumwe wenyu maonawo kuti mungamurerutsire kusvika papi. Ndimai vemba vakangofanana nemi zvichida akaremerwa mwana ari kuda kuti timubatsire kuti aone kufema akwanise kuenderera mberi noupenyu tirege kubva taita sokuti tatomudambura kuti upenyu hwako hwaperera pano. pamusoro chekutanga ndisaka takapa zita regrupu kuti tanhadza unosvikira. But tiri mutanhadza unosvikira imo mundofunga inini ndini overall leader wemagroups acho ndinoenda ndichimonita several times avandivocheya ndichivaudza mari dzamuri kutora munodzozikwanisa here nepercentage yamakaisa segroup. Iye pane musi waakazosvika pakutaura kuti ko musi watinosheya makazoona mari yako hamunyari. Taenda kumba kwacho tichida kumuonesa akamboti ndikuda kudzosera mari yandakatora chete isina interest 470. Takati right chiisa 470 takurerutsira semumwe wedu zvakanzi handina. Takati right takuchitora matara taedza zvese zvatandichida kuedza kutseketudza kuti mari isvike haina kuya. Zvika nemurume wacho endai kwamunoda anzi chi
ndakamuda ine ndinataura zvinhu zvirikuvaune zvangu iwewe mukadzi usachisidzirondozvakatisimudza isusu kuuya kuno dai akabvumirana nesu isi takanga tati yedu 470 nekuti hatina kukupa nditi 10 wakatora mari 200 musi wani mumwe musi $90 mumwe musi $70 tidzosa mari yedu yatakakupa isina interest hana kukwanisa kuiduridza ndikatarisa mazera enyu vana mai utarisa zera remusikana anga akagarawo zvichida mwana wenyu zviri kutaura namatsvikuita zviri kubuda pachena kuti vana vedava mutambo mavo neunhu hwavo husina kumira musvi mofanira kudzoka patiri isusu vabereki kuti toitei dhunhu revana ava hudzokere panzvimbo pavo tigarisana nevana ava tive nokamu hwakanaka imufono ndosaka ndauya nepfungwa yekuti isusu tavasangana muno kuti vanhu vakuru takuda kuti titsvage nzira dzokuti tibatsire mwana wake pasave negakava rinozosvika pakuti vanhu topotserana mapotoko tozoyadza ambonje kunoko hameno kuti mimi munogona kurerutsa kusvika papi kuti tiingeje tisikanauri tochiwana chinyorwa chatinonyorana pasi chatave kumukumbira kuti chizadzikisaka zvawakawirirana nevamwe vako asi tabva ipapo imimi munenge akuchiziva kuti ndo mutangwa memumwe wedu kana zvakamunakira tinotaurirana zvakanaka asi kana zvikange zvazomuipira tinenge takuudzana mashoko asina kufanira handizivi kuti mungatibatsire sei ipapo saka isusu tatouya kutega naye takata kupafunda shoko riri kuti mimi rinogona kundirerusira kusvika papi zvinoda here kuti mugodzokera pasi munotaura namamembers enu takanga tatomurerutsira kugara tiri kumba takati tipe 470 yawakatora yacho isina alright, it's okay. You are here, I'll stand there. Wait. Ladies. Such garo epoka. Anzambiwa ndika vati kudidzwa nezita ravo. Kuda kubvunza boka renyu rine nhengo dzakawanda zvakadii? iri raakatorera mari iri tiri 24. Saka munomauya vangani? tauya tiri 7. Zvichireva izvo kuti chisungo chatinenge tapa panapa muri vanomwe saizvozvo, vamwe vasipo vese havanodya mucheka. vanochigamuchira Ai, toda kuti tiwirirane nokuti tinoisa chisungo ne24 ka zvinobva zvanzi koramu yedu i18 mapanzwa apa panapa tine nhengo 7 dziri less than half yeboka re24 tobva taisa chisungo nevanhu 7 out of 24 tobva pauya mumwe achiti zvamakasunga izvozvo mamusingamite koramu saka hatisi kuzvigamuchira nyaya yedzoka kuti kudari kwamama umene mazunza musoro vadari kosi takatosarira kuti ava ndivo vakabirira naika udare muri kuzvinzwa chisungo chataita neava vari vanomwe ndichocho chiri kusunga boka rose revasipo pano wendi hanzi iwewe wakabvuwa pfuma kuti wakakwereta mari inoita 470 dollars ndizvo uchiziva kuti mari iyi ichabereka interest iwewe pamacalculations ako iwewe kusvika pari nhasi mari wakasununga kuti udzorere boka retana dzaunosvikira imari unaye vape 470 vatapedza nyaya zvinoiwana rini zvidimbu pavanosvika muna juni pavanozishiya futi denda pedza kuvaka kuti vanoshiya mukano muna juni ona zvikuitika wena zvinoda kutsvaga nzira dzekuti ndikurerutsira handii nyaya yaunzwa kudari kwamama tabvuma kuti titambire 470 yauda kuuya nayo asi kuti tizotambira pfungwa dzakwewo dzokuti uda kuunza mari kusvika muna juni aonere kuti tinenge tichiomesera vamwe vako zvakanyanyisa vamwe vako vaitasira mari muna December handizvo then iwe wobva wati nini mari ndozoiudza hangu muna June
hausuri nguva waumesoro vamwe vako here toda kuumba ukama kuti ukama hwenyu hurambe huripo murambe muchitaudzana murambe mune ukama hwakasimba kwete kuti kuuya kudareko makaita kudareko mamo makabva machekana ukama mukatarisana toda kuti ukama hwenyu hurambe huripo mangwana uende vachikutakurira dambudziko rako zvakani murana mai vese dana mai wako uri mwana wako vanofanira kuramba vakakutarisa semwana wavo iwe uchivatarisa sanamai vako tikadaro tikangogona kukoshesa ipapo kuti ukangocheukawo ukacheukawo kobva wati ava ndimai vangu ava zvino zvandiri kuita inini nezvandingareve ndikureva kuna mai vangu ivo vakacheukawo vakacheukawo kobva wataisa kuti uyu mwana wangu uyu muroora wangu handifaniri kuomesera muroora wangu handifaniri kuomesera mwana wangu ukupanzwa ndo ukama hwati kuti unofanira kusimba ihwohwo watoda kuti iwe wetokurerutsira avatovakumbira kuchigamuchirai zvabva kumwana ngatiite zvekubatsirana mari iyi tokwanisa kuiwana rini posevhende ndandati pano zvinova tahuna pamwe chete yakaungana 170 handikwanisi kuiwana kukwanisa kwandinoshanda nditambira 120 saka pa 120 yandinotambira ndokwanisa kuvaka 50 mwedzi unoenda kangutambire mwedzi unoenda katambira 50 ndovapemwe 50 kusvika yapera nekuti 470 yese yakabatana pamwe chete handikwanisi kuiwana nokuti kwandinoshanda handitambire yakawanda kudaro denda itambire yakadaro nenguva kamwe chete yesamambotina mhora ndakukumanikidza kuti tiite zvinoita kuti ukama hwedu hurambe huripo dave kukupa masvondo mana kuti ofisi yedu itambire mari iyo inoenda ku170 ndinotofonera vetanadza unosvikira unotora mari yavo masvondo mana anosvika musuwa too much tomandotarisira kuti mari iyo inenge yauya kuofisi tofonera vamwe vako uya utora mari yavo ndapedza tanzwisana wataurewo ukati ukuya nemari yedare mangwana totarisira zvakare kuti hatizvokutsvaka tinongonzwa veofisi vachiti wauya waita sizowaiita tokutendaiona amai nekuuya kwamaita novimba kuti mazuva atataura tichaita zvinhu zvakauirana